Mangwanana akanaka vana veZimbabwe. Ngatitendei Musiki atimutsa tiri vapenyu muzuva rechipiri, nekuti iye ndiye anotipa upenyu. Mwari asina godo, asina shanje nevanhu vake, asi ari Mwari ane rudo, anofanira kutendwa. Takadai tese sevana veZimbabwe tine nyaya imwe chete yakatimiririra. Nyaya yakatimirira isusu inyaya yekubatana. Simba rese ratinochemera nerusununguko rwese rwatinochemera hatina kwatinorwana kana tisina kubatana. Tingarote zvedu tikaita sei, tinogona kushanda zvedu dzimwe mari nepfuma dzedu tichiti handei tinovaka kumusha, handei tinoita madevelopments ekusimudzira kumusha, asi hapana chatinobuditsa kana tisina kubatana. Zvinobatsireiko kuti iwewe nhasi uri kusenza uri kunze kwenyika, uchitora dikita rako rese rauri kusenza uchidzosera kumusha kwawakabva, kumusha kusina kodzero, unotosvika ikoko wakamirirwa kuti zvese zvawaya wakatakura zvinenge zvichidamburwa zvichiparadzwa zvekuti unotozopedzisira wakuona kunge hapana chawakasenza, kana ukangotora zvinhu zvese zvawakasenza kuno kunze kwenyika uchienda nazvo kumusha. Udzvanyiriri hurimo munyika yeZimbabwe ichokwadi. Hapana munhu ari kutaura zvakaipa pamusoro pezvigananda. Inini ndinongoti munhu wese ari kutaura zvakaipa pamusoro pezvigananda ari kugona, nekuti zvigananda havazi vanhu vakanaka, vanhu vakatoipa. Asi dambudziko raitika pakati pedu isusu sevana veZimbabwe idambudziko rekutaura nekutaurisa. Tine vanhu vakabva kudhara, even revolution isati yavepo, ari maactivists vachikomplaina, vachichema pamusoro pematongerwo ari kuitwa nyika nezvigananda izvi. Zvino nguva ndiyoyi, nekuti comrade Bombshell Runesugeza, baba vedu isusu mwana weZimbabwe, vakauya vakati aiwa varume regedzai ndikutaurirai vana veZimbabwe, nyika kana ichinge yanetsa, kana ichinge yakepchwa neudzvanyiriri hwerejimu, tinofoma inonzi revolution, which is kubatana kwevana vese veZimbabwe. Kana tafoma revolution isusu, ndo movement yatinofamba nayo kuti tigone kuita a push, then we can overthrow regime inenge iripo ichitonga sezvatakamboita. Ndo mataurirwa zvakaitwa naComrade Bombshell Runesugeza vachiuya kwatiri. Asi pavakauya manje, vakauya vachitsigirana nemurume anonzi Comrade Wellington Masiyiwa. Vachiuya vakauya vachitungamirira revolution vachiti ndauya vana veZimbabwe, ndini munhu wekutanga murevolution, handei ngatipushei zvataurwa nevakuru. Comrade Nyoka Yemabhunu anova ndiye Wellington Masiyiwa ndiri kutaura nhasi, akafamba ega rwendo rwakarebesa zvakanyanyisa, achitsigirana nemawar veterans muagenda yekufoma chinonzi revolution, nekuti zvakaonekwa kunzi maopposition parties apedzisa mhuri yeZimbabwe, vana vafa. Tinoda kuti titaure chokwadi. Mamovements ese takamboita vaizviti ana tajamuka, muchiri kuzviziva here vana veZimbabwe? Akafa mwana waamai wedu, zvinotirwadza nanhasi. Ndinoda kuti ndiite ndichidzosera mamwe mazita kuti muzvizive kuti inini ndiri munhu ari murevolution zvekutodaro. Nekuti dzimwe nguva munogona kutadza kunzwisisa kuti seiko
tichigara tichiuya panapa tichitaura aiwa tiri kutaura nyaya nekuti isusu tine mafiles akawandisa ekuti tikada kuti titange kutaura nhasi tinotogona kutosvika mangwana tichitaura zvinhu zvakaitika. Munomuziva imimi mukomana akatungamirira movement inonzi Tajamuka, yakanga yakada kuita sort of a revolutionary group, asi nekuda kwokuti vana veZimbabwe takaramba kubatana, vamwe vaimusvereredza vachisekwa, tichifurirwa nekutyisidzirwa pamwe chete isusu vana veZimbabwe. Kunzi zvinorovesa, zvinourayisa. Ende munguva iyi hapana munhu aizviziva kuti hakuna munhu ane kodzero yekuurayirwa kufuma movement yekutsiura vatungamiriri kuti zvamuri kuita zvakaipa. Kwakauya ana Itaidza Mara, that was ungati before, handiti akashevedzera pachena nekuda kwekuti akanga achiziva kuti ndiri kupractice my rights as a citizen semwana weZimbabwe. Mwana wekadzamara akaurayiwa, zvakarwadza munin'ina wake Patson. Patson akafamba achimhanya nechinhu akati vanhu honai zvaakuitika munyika muya taakutongwa naSatani. Vanhu vaitotaura tichinzwa isusu vachifamba mumastreets vakanga vari vakuru kwatiri isusu. Tainzwa vanhu vakuru vachingoti tichiri vadiki ipo papa vachitofamba vachitodaidzira nekushevedzera kutoti zvinomuurayisa mufana uyu. Hakuna munhu akada kumujoina. Muvazhinji varipo nhasi, izvozvizvi varipo nhasi. Handiti muri kuzvinzwa. MDC yakavako kumashure uku kune mamwe maopposition parties akatombofomwa zvamunoziva kunyanya kune vakuru vedu isusu. Kusvikira kwazoita MDC, kukazoita Triple C. MDC iyoyo yakatosiya vana vayo vakatombosara zvichinzi kune MDC MDC what munozviziva zvese zvandi. I don't need to explain this. Mukuparadzana kwema-opposition parties, aim yavo yakanga iri imwe chete yekubvisa utungamiriri huripo hune udzvanyiriri. Comrade Morgan Tsvangirai vakatozosvikira pakuurayirwa mudzimai wavo. Comrade Morgan Tsvangirai vakasvikira pakuisirwa poison, zvakazokonfemwa izvozvizvi kuti munhu wese azvizive. Munguva idzodzo chaitadzisa masaisai nenyaya dzese kuti dzifambe, kwakanga kusati kwaane vana vakaita saana DJ Hole, ana Client ava nevamwe vakasiyana siyana, mabloggers aya, ana KG Madokero, ana Nyaya Version, zvichienda zvakadaro. Nekuti social media yakanga isiko. Kwakaitwa inonzi yamunoziva imimi yainzi Studio 7. Zvigananda izvi munguva yaComrade Robert Mugabe zvikafamba zvichishevedzera kuti kwaita vapanduki vakatengwa neBritain neAmerica kuti vagadzire broadcast inofamba ichitaura nhau dzekunyeba. Saka muri kunyeberwa mune zvese zvamuri kutaura izvi. Asi nhasi tiri musituation yezvese zvaitaurwa neStudio 7. Handiti muri kupanzwa vana veZimbabwe. Vamwe vanhu vakasvikira pakufa vachibhilivha kuti Studio 7 yainyepa. Vamwe vanhu nanhasi nekuda kwepfungwa dzakagomara vari kufunga kuti kana kuti vanobhilivha kuti Studio 7 inonyepa. Asi ndiyo media house yekutanga yakavako nekuda kufumura zviitiko zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Ruzhinji rwevakanga vakamutsa ndo vakanga vachipinda munyaya dzeStudio 7 nekuti vakanga vachiziva zvinhu zvaiitika nezvaitaurwa kuti ndizvo. Asi vakapusa, vairovererwa nevana vese veZimbabwe. Tairovererwa kuti titeerere news dzemuZBC dzaienda kunopraisa Comrade Robert Mugabe, vachigara misangano nemisangano ichizadzwa nevanhu vanenge vakaputirwa nemanyepo vachiombera maoko. Isusu tichiona misangano yakazara vanhu vakuru vachiombera maoko, taizoti dzimwe nguva vari kutoombera maoko mune zvinhu zvavanenge vachinzwisisa. Iko kuri kunyeperwa kwega kwega.
zvakatora nguva nemakore mawo veterans aya amuri kuona vari kupopota nhasi vazojambwa nhasi ava vachipromiswa kunzi tine zvihombe zvatichakuitirai. Saka nguva nenguva makore nemakore for almost 30 something years vachipromiswa kunzi gore rinouya gore rinouya gore rinouya gore rinouya gore rinouya gore rinouya mawo veterans achinyeberwa achibirwa. Vachipiwa maempty promises, nyika yese ichipiwa maempty promises nekunyeba achifidwa manyepo. Angoda kuvhura chimedia house, angoda kuvhura chii zvaibva zvatsikwa tsikwa zvapwanyiwa, vanhu vachibatwa vachiurayiwa. Vanhu havana kutanga kuurayiwa na Emmerson Mnangagwa, vakatanga kuurayiwa na Comrade Robert Mugabe achishandidzana naiye yuyu wacho uyu. Kune vakuru chaiyo vanotitaurira isusu vanototaura kuti was a key player, ndiye akanga ari a planner wenyaya dzepropaganda. Saka aiti kana akaona kuti panenge rimwe side rinenge raakubva pressure, ndiye aizoasaina vanhu kuti kwete kwete panapa paakuda kumboshandiswa chisimba. Saka president watiinaye nhasi munhu akabva kare achibhilivha nekuvimba mukuuraya kuti ndiko kunosolva zvinhu, ndo kunosolva maproblems. Kana munhu akanya kuchema muurayei, hakuna munhu anofanirwa kuchema. Iwayo ndo mapolicies aComrade Emmerson Mnangagwa akazosaka kuti mawo veterans aone kuti ko zvino zvatiri kungopera chinongogonekwa munyika muno muchete kuurayiwa kwevanhu. Vana vari kuurayiwa, kwakambotanga kuurayiwa isu tichifa munguva dzehondo. Hondo ikapera vanhu vakatanga kunyururwa one vachiurayiwa. Kusvikira izvozvi zvakupindira kuvana vedu vaakurayiwa, vatozoona kutoti no, vana vari kuramba vachinetsa, vana havasi kunyarara mhere, zvakutokonzeresa kuti zvitozopusha kuti vana vabude munyika kuti vaende zvavo kunofira kunyika dzekunze, kuti vanhu vacho vafe mukuwanda. Zvakazosaka kuti Comrade Emmerson Mnangagwa vafunge kuti no, chiri kukonzeresa neintelligence yavo iyo miraiti zvitaure nhasi, chiri kukonzeresa kuti vanhu vadai so inyaya yechikoro. Vanhu vari kuenda kuchikoro, vanhu vaive varombo vane minzi dzekuendesa vana kuchikoro, vana vari kuendeswa kuchikoro ndo vaakunetsa. Vakasvikira pakudhameja nekutanga kuuraya education system yemunyika. Vakasvikira pakuona kuti no, zvakangofanana nekuti vanhu vese hatichazivi anotida neasingatide, nekuti vaiti vakawerenga gore rega rega rinovhotwa vaiona kuti mavhotsi anowandira kuopposition. Ndizvo zvakazosaka kuti vadzokere pachidanho chekuti saka isusu ngatiurayei health system, vanhu vafe muuzhinji, isusu tine mari dzedu tinorarama, nekuti zvikanetsa tinonorapwa kunze kwenyika. Muri kupanzwa vana veZimbabwe. Zvese izvi zvichiitika hapana asingazvizive pane vari kuteerera audio iyi nhasi. Munozviziva kuti ndo upenyu hwatiri kurarama nekwahwakabva kusvikira pari nhasi. Handidi kuti ndingotaura ndichiti Comrade Bombshell rinosugeza, ndoda kutaura ndichiti mawo veterans ndiwo akazotaura akati no, izvi zvekuti kana munhu akabudikira mustreet achiti veduwe ngatibatanei titaurire government, ngatimboiteyo demonstration government itinzwe, tigone kuita sei kuchinja zvinhu kana mararamiro atiri kuita munyika medu isusu ave ari nani, nekuti zvinoratidza sekuti vakuru vedu vari kuvarayirwa, vana vari kupera nekuurayiwa. Ndo pakazomhanya Comrade Bombshell rinesugeza nevarume vavakanga vainavo vese ana Dara Knox, vakaenda kuHSTV kundoita press yavo yavakanga vachitaura direct kuna president kuti tinokumbira president weweka kuti uchibva zvako pachigaro, tauya kuzoratidza vana veZimbabwe kuti vane marights munyika yavo.
Saka isusu tisi tichatanga kupractice marights sevanhu vakarwira nyika tichishandisa constitution. Saka zvese zvakaitwa naComrade Bombshell nesugeza zviri constitutional. Hapana zvavakambotadza kundoita press yaya, zviri constitutional. But as a result manje response yakabva kugovernment yezvigananda vakatanga kufamba vachiuraya vanhu sezvavaiita munguva dzemacampaign emaopposition party. Vakatanga kutsvaga mawar veterans, vakatsvaga mawar veterans edu ese mudhara wangu uyu wekubhulawayo vakamutsvaga vachida kuvauraya. Pakatanga kuitwa zvinhu zvekuuraya. Response yavo kuuraya vanhu vari kuchema. Vana veZimbabwe tinoda kuti titaurira nenyaya iyi zvakanaka. Kusvikira Comrade Bombshell nesugeza vatorwa vakaiswa munzvimbo yavari izvozvizvi yakachengetedzeka iri kutsvagwa kuti tinopinda sei ipapo, ndizvo zvazosaka kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vasungwe zvichinzi tikwanise kuwana means dzekuti kana aine connection yekuti tisvike pana Geza ngatibatei mukomana, we want him alive. Ndizvo zvakasaka kuti kuye vanhu vakazoya kunoku vachibatana nana Gambakwe netimu ravo rese vese nemukadzi uya wekutora Nyoka Yemabhunu vachimboenda kumbonotaura naye vachiti toda kuti timbosangana timbotaura nemiComrade Nyoka Yemabhunu vachinyepedzera kuita kunge vari kunzwisisana naye vanodawo kuti nyika isunungurwe. Dzaive dziri minzi dzese dzekuda kuisa Nyoka Yemabhunu pachena kuti afile kuti anondiri free ndakasununguka ndinokwanisa kusenza from this to that, ndichidaiso vanhu vana veZimbabwe vari kuteerera vari kunzwisa, nekuti Nyoka Yemabhunu akanga aine ruvimbo rwekuti zvandiri kutaura izvi handisi kunyepa, hakuna munhu asiri kurwadziwa, asi nekuda kwehama dzedu nevana nekuti mbereko dzakatizvara isusu dzakasiyana. Kana wakazvarwa mumusha wevaroyi unongogara nyika kana kuti nhaka yekuroya. Kana vabereki vako vatengesi munguva yehondo, nhaka yako ndeyehutengesi munguva dzese. Kana pese paunenge uri unongodya zvehutengesi, unoguta nehutengesi, unosiyira vana vako nhaka yehutengesi. Saka vanhu vakasiyirwa nhaka dzehutengesi nanhasi ropa ravo rinoramba rakatakura hutengesi, nekuti hutengesi ndo chatova chinhu chavanorarama nacho mumhuri dzavo nerudzi rwavo, nekuti makapinda spirit yehutengesi. Ndo wana Gamba kwavo nevamwe vese vatairwa navo panapa pasocial media vakauya vachibvongodza revolution yakauya ichitaurwa naComrade Bombshell nesugeza nemawar veterans ese. Vakauya vachiisa madamages, vakauya vachitaura maspeech ekuti musabvume zvinotaurwa naGeza, arikuda kukurasisai anokuuraisai. Tinogourayiwa sei kana tichirwira nyika yedu, kana tirisu vana veZimbabwe tichiurayirweiko? Iyo ndo yakanga iri point yakanga ichitaurwa naComrade Bombshell nesugeza, kuti aiwa kuurayiwa kwevana kwakwana. Hatirambe takatarisa zvinhu zvakadai so zvichiitika. Vana batanai muve solid, ndo kuti muregedze kuurayiwa muchitorwa one by one. Zvinhu izvozvo zvikaonekwa kutonzi vanhu iva vakangobatana chete hatichisina munhu watinogona. Ndosaka muchiona nanhasi isusu vana veZimbabwe tichidheererwa. Dzimwe nyaya dzese dzatiri kutaura idzi inyaya dziri kumashure kwerevolution. Regedzai ndikutaurirei. Nyaya iri kunetsa pakati pedu isusu inyaya yekuti hatisati tabatana vana veZimbabwe. Kuchiri nevamwe vachiri kubvuma zviri kutaurwa nezvigananda, kune vamwe vari kubvuma zviri kutaurwa nehama dzavo, madzikoma nevaneng'ina vavo vari kudya vega mari, ivo vachifawo nenzara, asi vari kubvuma zvavari kutaura izvozvo, vachiramba kubatana nevamwe. Zviri kusaka kuti nhamo nematambudziko zvirambe zvirimo munyika yeZimbabwe nhasi. Saka izvozvizvi kunzi signal yadaedzerwa, pane signal iri kunzi iri kufanirwa kuti itevedzerwe. Ndiri kuona vana veZimbabwe pakutotanga kutobudikira mazwi akasiyana siyana.
anoratidza kuti kune vamwe vari kuona, vari kunyatsokuona kuti mune mamwe mativi vanhu kubatana kwavo chaiko chaiko kuripo, asi kubatana munjere nemumwoyo, asi mukuita manje mukuita muchanetsa kubatana. Saka vana veZimbabwe, imi mukasabatana mukuita hamugone kuzosunungurwa imimi, nekuti hakuna mumwe munhu anogona kusunungurai. Isu vana veZimbabwe takatonzi titozisunungura tega. I still remember 3 years back, nyaya yeoperation Dudula yanetsa muSouth Africa. Akabuda Nhlanhla Lux akataura akati vana veZimbabwe must free themselves. Vanhu vakataura vakati anopenga uyu nekuti vanhu vaida vachinakidzwa nekudya acha kuSouth Africa. Vakati anopenga uyu, tinozorai tinozodaiso. But zvimwe zvacho ngatiitei tichifunga. Ngatibvumewo chokwadi chatinenge tichiudzwa nevana, mamwe mabrothers edu nemasisters edu anenge ari mukati medzimwe nyika. Vakataura vakati tinozvisunungura isusu, nekuti ivo kana vakaona paita chimwe chinhu chinonetsa vanofoma a movement. Sekuti operation Dudula iyaya it's a movement. Handisi kutaura kuti yakanaka, nekuti nzira dzayo dzainozooperata nadzo dziri extreme, zvinozopedzisira zvichisina order. Vanozopedzisira vakutokonzeresa kufa kwevanhu nekuita madisorders mumastreets. Asi dziri senzira dzekuda kuedza kupractiza chimiro chekuzvisunungura kwavo ivo pane zvavanenge vachichema zvichitadza kutambirwa mukati menyika yavo. Saka tinofanirwa kuvablema mukukonzeresa kufa kwevanhu, asi tisingavableme mune zvinhu nemaagendas ezvavanenge vachitaura. Vanozotadza havo kuacta zviri correct, asi zvavanenge vachitaura zvinenge zviri right. Hakuna munhu ane kodzero yekuenda kunotora marights evanhu vemune imwe nyika achitiza nyika yake inenge ine uchi nemukaka, otadza kumirira zviri munyika make, oenda kunoshungurudza vanhu vari munyika mavo. Izvozvo zvinhu izvozvo must come to an end. Tinofanirwa kuti isusu tibatane. Iko kubatana ikoko kwakataurwa naComrade Bombshell Nesugeza, vana veZimbabwe kana mukanyatso kubatana imimi pachezvenyu, tinongosiya iyo government yezvigananda. Hatichadi kutongwa negovernment. We don't want anything to do with you. Garai ikoko. Hatichisina munhu ane basa pamberi pedu isusu tichazviraramira nekuti tagara tiri kuzviraramira nekuzviitira. Saka government yacho ngaifambe yakazvimirira, nekuti hatina government iri pamberi pedu, nekuti tinogozoita government seiko isingateerere zvinodiwa nemacitizens. Government iyoyo haisi government. Handiti muri kupaona manje udzvanyiriri hunenge hwakutoitika ndo inonzi dictatorship inenge ichikepcha nyika. Saka hatina government mukati menyika yeZimbabwe yekuti nhasi tinotaura zita rekuti government, nekuti tiri pasi peuranda, pasi peusungwa, tiri nhapwa dzemunyika yatakazvarwa isusu. Zvinhu zvatinofanirwa kutanga tapractiza kuti tizvisunungure izvozvo tozotaura kuti kune chinonzi government. Saka zvinhu zvese izvozvo zvinoitwa nekuti vanhu vanofanirwa vatanga kuteedzera chinhu chimwe vabatana vateedzera chinhu chimwe chete chinonzi revolution. Vofoma revolution yavo, vobva vaita zvinhu zvavo, vobva vasvika pakuita push over regime inenge ichitonga, then voseta chinonzi government. Zvino vana veZimbabwe tikabatana mukutaura, tozara musocial media, toita magroups, toita chichi, zvese tobva tafoma, isusu tobva tashaya chinonzi government pakati pedu isusu yatinozova nayo kumberi uko, nekuti tinenge tatadza kuzoita push over, nekuti muaction tinenge tichiramba. Tinosvika kupi? Ndinozviziva kuti vana veZimbabwe we are mentally damaged. Isusu takatyisidzirwa tikavhundutsirwa kwemakore nemakore. Zvakusaka kuti vanhu vatye, kuti vanhu gurushushu revanhu vanosvikirwa nevanhu vaviri, vanobvutirwa munhu otonorepwa obva apondwa. Tine musikana ari kunzi akaiswa mhiripiri munhengo dzake. Izvozvi zvamunoziva imi mwedzi wakapera. Zvinhu izvozvo pamazuva anaya atiri kurarama zvangadai zvisingachawanikwe. Hazvifanirwe kuitika izvozvi. Vanhu vakuziva chinonzi revolution.
asi vanhu vanotorerwa vanhu pakati pavo, nevanhu vashoma shoma panosvika vanhu 4 vachiti tine pfuti. Vanhu vobva vataura kuti tiri kutya pfuti. Pobva patorwa munhu zvakanaka pakati penyu imimi. Saka munenge muchigarirei zvenyu misangano yacho. Kana tichiri pakadai izvozvo zvinotiratidza manje kuti isusu vana veZimbabwe ndopepe patinenge tichitotestwa, tichitoonekwa kutonzi havana chavakabatana vanhu ava, kungotaura inoizi chete musocial media, hapana chavari kuita. Zvino a call for action ikauya isusu tichiita zvinhu zvakadai so, kuchauya vanhu 3 vane pfuti, vanhu vese vobva vatodismisswa munzvimbo dzavanenge vari vachifanirwa kuti vaende kuno practice zvinhu zvinenge command yesignal inenge yaiswa. Nekuda kwokuti vanhu vaona vanhu 3 vakapfeka maglazi kumeso nemasutu matema neRange Rover yeblack kana kuti Ranger yeblack, vanhu vobva vatotya, vachabvutirwa futi munhu pakati pavo. Vana veZimbabwe mararamiro amaakuita hachisiriyo. Kunoku kuSouth Africa vanhu vakataura kuti isusu izvozvi taakuda kuti tipise munhu, vanobuda as a mob pagoshaya kana munhu 1 anosungwa. Vanongotora munhu wobva watopfekedza tai pakati pestreet, munhu wobva apisa. Hazvina kana basa kuti mimi muchazotora mavidheos, muchazoita sei, muchazochema, muchaita noise yakadi. Nyaya yenyu inongopera iri noise pagoshayikwa kana munhu 1 anosungwa, nekuti zvinhu zvinenge zvaitwa in the name of a mob, zviri under a sort of an organization inenge yaitwa within the citizens. Handiti muri kupaona. Zvese izvozvo zvinotadza kuti zviitwe nevana veZimbabwe, nenyaya yekuti vakapfekedzwa a crown of fear mumisoro yavo, ndo zvinotonga mumusoro mavo fear. Chinhu chekutanga chiri muvana veZimbabwe ifear, zvimwe zvese kumashure. Zviri kusaka kuti vanhu vakawandisa vagone kutaurisa stereki vari kunze uku. Kana vakazonzi chiendai munobatana munoiseta action on the ground, vanotanga kutuka munhu wacho ari kutaura ari kupa signal. Wobva wataura kuti aiwa musamuteedzerai inini. Tinokuteedzera sei iwewe usina zvauri kuita, usina chauri kuseta on the ground? Unoteedzerwa kuita sei? Tine ma-opposition parties atinoziva ari mune dzimwe nyika, hande imwe South Africa munana EFF. They walk free munyika mao vachitaura zvavanenge vachitaura, kana vachituka zvavanenge vachituka wano wavanoda, vachikutaura kuti watadza. Vagokupindira muparliament macho imomo, vagotaura kuti watadza. Kana zvikanetsa vanotemana nemacheya muparliament muya. Hapana munhu asina simba munyika make. Asi mimi vana veZimbabwe munowanikwa muchisiya zvenyu vanhu vachiita zvavanoda nemi, vari vashoma shoma out of I don't know kuti how many millions of people. Nekuti tikafunga millions evanhu vari kutaurwa kunzi vari kunze kwenyika izvozvizvi, additionally to the millions dzevanhu vari mukati menyika, vana veZimbabwe vakawandisa stereki. Asi solution yedu ndeyekutiza tobva tapinda mukati menyika dzevamwe, tonotaurisa stereki tiri imomo, tichibatwa tichipiswa nematai. Izvozvizvi kune ruma, handisati taenda kunonyatsoifambira zvakanaka, iri kutaurwa ichinzi kune vanhu vakaisirwa poison. Nyaya idzodzo dzinongorova, dzinongosara dzakadaro. Handiti muri kupanzwisisa. Nekuda kwokuti izvozvizvi mukazvitarisa, munhu anonzi mwana weZimbabwe hachisina basa, haana kana kodzero. Ukapinda muSouth Africa chaimo ukavhunza, ukamisa maSomalians, maIndians, ukamisa maEthiopians, ukamisa vanhu vese, wobva wamisa muMozambique nemuZimbabwe, wobva wabvunza mwana wemuSouth Africa kuti munhu waunoona semuforeigner ndeupi apa, anotanga kunongedzera muZimbabwe. Kungomanikidzira chete, hatidi kunyeperana. Vana veZimbabwe munozviziva, you know that kuti hakuna ari kudiwa kune nyika dzekunze nekuda kwechimiro chemabviro atakaita kunyika dzedu isusu tichienda kunyika dzevamwe. Izvozvizvi taflada, takasvikira pakupiwa zita
naAroni Mutsoaledi kunzi marascals, vanhu vasina kana order, vanhu vangori scattered, havana kana status, havana kana pekugara, havana kana zvavari chaizvo. You are just rascals. You still remember that achitaura Aroni Mutsoaledi achitaura vanhu vemuZimbabwe kunzi marascals, pakanga pasingataurwa mamwe maforeigners, paitaurwa maZimbabweans, achitaura nezita kutonominata even nationality yacho kutoti maZimbabweans, these people are rascals, they are scattering around our streets. Vanofamba usiku nemaskati, rimwe racho rinozongonhongwa rafa rapondwa nematsotsi, havana kana order. Unotoshaya kuti uzive kuti anobva kupi, anogara kupi, uye ndiani, ngawabude munomu. Hazvisiri zvere zvaitaurwa izvozvo. Unotoona vabereki vedu isusu zvitonzi ari kutodya hake mari yake kuJoni. Hamutorwadziwewe here imi muchienda kumusangano webato rakadzinga mwana wenyu imimi kuti azoenda kuJoni kunorova imimi kana kundofa, kana kuJoni kwamusingazive kuti ariko kana kuti haako. Vamwe vari kupenga vakazara muno mumastreets kuno kuJoni kwacho. Muri kuzviziva here imimi vabereki? Asi nhasi munomuka muchiti pamberi neZANU makasungira mazambia, makapfeka marigalia nemaskafu. Ngatimukei maZimbabweans, ngatimukei vanhu vemuZimbabwe. Hatifanire kubvumidza government kuti itonge vanhu, inofanirwa kutungamirira nekumirira nyika. Government ndiro basa rayo, kwete kutonga vanhu kusvikira pachidanho chakadai so. Nekuti izvozvizvi hatichisiri vanhu vane identity. Tavanhu vasina kana nevalues zvekuti nyango kana kuriuraya harina basa. Ndo zvaita maZimbabweans izvozvo. Asi chedu chete kuita basa rekupopota tichitaura kuti tabatana. When it comes to action, unoona vanhu kutanga kudzokera kumashure vachitya. Tichazvirwira riniko? Chinonzi action kurwa. Ndiri kunzwa vanhu vakawandisa vachiuya panapa. Taneta nekutaura kwenyu mimi, tiri kuda action. Makagadzirira here nhai makomrades kuti izvozvizvi kubva musi wa1 tiende izvozvizvi kuenda kunomisa kuti hakuna motikari inobuda ine raw material munyika yeZimbabwe. Hakuna kampani yemuChina inotambisa munhu mari inokwana kuita $100, $150. Vanhu vachishanda vasina PPE, protective clothing, yemumaini yakaperera. Vanhu vachipinda mumigodhi isina kunyatsogadziswa zvakanaka, migodhi yacho isi registered, isina chekuita nehurumende, nekuti hurumende haina kana chinhu chairi kutombowana. Mari iri kutorwa ichipinda mukati mehomwe dzevanhu. Zvinhu zvese izvozvo zvakanzi tinofanirwa kuti tizvirwire izvozvo, titange tazvimisa zvinhu izvozvo, tivaratidze kuti tamira isusu, nekuti hazvigoni kumiswa nemunhu wani. Ndipo paipe pandinogara ndichiuya kwamuri imimi ndichitaura kuti hazvigoni kuitwa naChamisa ega ari wani, hazvigoni kuitwa naGeza ega ari wani, nyoka yemabhunu haagoni kuzviita ega ari wani, hazvigoni kuitwa naJob Scala ega ari wani. Handiti muri kupanzwa vana veZimbabwe? Zvinotondishamisa uchitoona izvozvi. Mumwe anotoposta kuti ndini ndakapisa imba yamadzibaba veshanduko. We are now on day 3. Hatisati tatombonzwa kuti ari kubvunzwa, hatisati tatombonzwa kuti ari kutsvagwa. Imimi muri kutya, muri kuswera naye muchitodya naye achitofamba. Hapana zvamunogona kumuita ugwara. Tinoda kuti titaurira nechokwadi, pamwe pacho ngatimboite tichiudzana chokwadi. Tinosvika kupi tichikotarisa vanhu vakadai? Okay, ngatisiyane naye uya hana basa. He is such an individual. Ngatigadzirisei nyika yedu, tidzosere madzibaba veshanduko pamba pavo. Tigadzire government yakanaka ine chido nevanhu. Vanozoenda kunogadzirisa madamages akaitirwa vamwe vana veZimbabwe vachirwira sununguko. Unoona vamwe vanhu vachidzokera kumashure. Unoona mumwe munhu aine chivindi chekutaura kuti zvakapusa izvo hazvina kana nebasa rese, saka zvine basa kupondwa kwavanhu nekuurayiwa kwavanhu ndizvo zvine basa nhai. Ndo zvine basa here izvozvo, kuti vanhu vanobuda vachienda kunosenza munyika mari dzavo kana vadziunganidza
vanouya kunyika vobva vaswogadzira nzvimbo vachidevelopa nzvimbo vobva vaita seizvo zvaonekwa kunzi aiwa nyika nzvimbo dzese idzi dzakatengwa nemadiasporians zvo zvataurwa kutonzi aiwa raifanirwa kunge riri zisaiti remaindustries pwanyai dzimba dzese idzodzo imimi maland barons tizai tozoti tiri kukutsvagai tiri kukushayai. Ndiyo nyika yamunoda here nhai vana veZimbabwe? Nyika yekuti munhu anorima nanhasi munhu achiri kuzvirwa dundundu achirima akabata gejo nemombe? Nyika yekuti munhu anotosungwa nemapurisa nekuita basa rekutsvaga matanda ekuenda kunopisa fodya, haugoni kana kuafoda zvinhu zvakakwana zvokuti unyatsorima fodya yako zvakanaka zvisina mhosva mukati. Unoenda kumusangano wehurumende inokusungira iwewe kuti watema muti kuti upise fodya yawarima iwewe kuti vana vararame. Unozvimanikidza kuti kurima chinhu chausingagoni kuzowana maresources akakwana ekuti ukwanise kuchipedzesa nekuda kwokuti hauna kana option, hauna kana imwe nzira yekutsvaga nayo mari, hakuna kana source of income. Magraduates kufamba vachitengesa airtime muno mumastreets umu, mese mumastreets umu unovaona vanongofamba vachitengesa vari mumisika umu, vanhu vane macourses maartisans mamwe emhando yepamusoro-soro, mamwe maengineers vari kusenza mabasa asina kana nebasa. Kunze kwenyika uku tinonzwa kuti kunogezwa machembere nezvese zvese zvinenge zvichiitika zvese zviya zviya. Vana veZimbabwe, come on man, hatifanirwi kuita vanhu vanoramba vakadai so nekutya kubatana. Imi munofunga kuti mimi vana veZimbabwe mese mukabatana imimi masoja acho anotumwa kuna aniko wanoenda kunorwa naye? Vanonorwa naani ane pfuti? Mapurisa acho anonosunga aniko? Anosunga nyika yese here? Munokwana mujeri imimi? Anoriwana kupi simba mupurisa rekuya kusvika munhu asina mhosva yaaita? Hazvina kunzi fambai muchingoita basa rekutaura taura muchitukana nevanhu muchikonzeresa hondo nemheremhere. Zviri kunzi batanai vana veZimbabwe, mupiwe signal yekunzi itai so. Muone kuti havana here signal vari kutaura vachiti tine signal yatoda kuti tiise kune vanhu. Muone kuti havana here signal yacho kana mabatana imimi. Mutaure kuti we are ready for action. Enough is enough, hatichisina basa negovernment. Muone kuti munopiwa signal yamunofeila here imimi. Sekufeila kuri kuita zvinhu zvese zvandanga ndichitaura izvi zvakafanana nemaopposition party nechii. Zviri kufeila pamusana pekuti vanhu vanenge vasina kubatana, vanhu vanenge vakadivaidwa. Zvinhu zvese zvatakafeila kubva kumashure kusvikira nhasi izvi inyaya yekudhivaidwa kwevanhu. Ndakabvira kare ndichitaura nenyaya yedivide and rule kuti ndo nyaya inongoshandiswa ipapo. Ndosaka muchiona revolution iyi yamutsisa musindo muhombe zvakanyanyisa, yakonzeresa kuti comrade Bombshell Runesi Ugeza vavhimwa zvakanyanyisisa, comrade Nyoka Yemabhunu vaitirwa utsinye hwavari kuitwa. Inyaya yerevolution nekuti vanotoziva kuti vanhu vakangosvika pastage yekutobatata hakuchisina zvese zverejimu izvi, zvese zvinenge zvatopera. Kungobatana kwavanhu chete ndo kunodissolva rejimu iripo iyi. Chinonzi kubatana haizi nyaya yekubatana totaura nemuromo, inyaya yekubatana tobva tafamba nesignal. Izvozvi comrade Nyoka Yemabhunu vakatiudza vakataura kuti taurirai vanhu kuti vabatane, taurirai vanhu kuti vabatane. Vakuru cheche vari kutaura kuti vanhu havari kubatana here, vanhu vari kubatana here, vanhu vari kubatana here zvokuti tinogona kuisa signal ikasenza. Pane kuisa signal inozopedzera yazadza vanhu mumajeri, vamwe vachitiza asi vanenge vachikuzana nevamwe kuti hande. Kana tikapiwa signal isusu yekutonzi tiri kumira apa, tinofanirwa kumira tese, kana kutosunga nembwa dzedu tichienda nadzo kunomira zvese nembwa dzedu nezvese zvatinazvo kuti tamira isusu. Ndo signal yatapiwa kunzi timire pano. Ndo kunonzi kubatana ikoko. Ndo kubatana kuri kutaurwa kwete zvimwe zvese izvi. Ndarekodha almost 40 minutes ndichitaura nyaya yekubatana kwevana veZimbabwe. Ndo zvandiri kuchemera inini, nekuti zvandiri kunzwa zviri kutaurika mamuri hazvisati zvanyatsokuseta example inonyatsokuratidza kwandiri inini chaizvo kuti vanhu vakanyatsokubatana. Izvozvi izvi mumwe nemumwe ari kungouya achitaura zvake
Tinorwa hondo ngani isusu? Tinorwa hondo ngani? Tinorwa hondo ngani izvozvi izvi? Tinofanirwa kuti tirwe hondo imwe chete, tozopinda mune imwe stage. Zvinhu zvinoitwa stage by stage, kwete kuti vamwe vanhu vari kutaura vachiti ngatiitei revolution, tibatane tese semacitizens emunyika, tibvise regime iripo, tobva tadaiso mumwe anenge achiuya neimwe topic yake, ari kutanga kutotuka ivo vacho vari kutungamirira vanhu vacho ivavavo. Saka vanhu vanoteera zvipi? Hamusi kuona kuti ndimi mega here muri kuuraya nyika yenyu? Imi muchigara kunze kwenyika futi. Ende zvimwe zvacho zviri kutotangwa nehama dzedu vari kutogara kunze kwenyika. Vari kuuya nezvimwe zvinhu zvakatosiyana, vari kutotuka Comrade Bombshell nesugeza vacho, vari kutuka nyoka yemabhunu vacho, vari kutuka inini kwacho, vari kutotuka General Stole, vari kutuka Mudzingwa, vari kutuka whoever ari kungoadvocata revolution iyi. Saka imi munofunga kuti tinoita hondo nganiko? Hatina direction yatinombofa takatora kana tisati taibatana kuti tigadzire movement yerevolution isimbe. Tinofanirwa kusolidify revolution first, totanga tabvisa regime iripo, tobva tapinda mumatalks tichinyatsokutaurirana kuti right, izvozvi zvitakuda kuti zvifambiswe so. Takambobirirwa nemimi, makambotibirira, imi makatibirira apa, makatibirira apa. Hakuna iyoyo this time. Andi ndizvo zvazvinoitwa here? Hapana. Ndipo pepe pamunozoona vanhu vachizopedzisira vakuzoti uyu anenge ari kutumwa nezvigananda. Nenyaya yekuti iwe uri kuuya nenyaya iri kudivhaidha vanhu, iri kubvisa vanhu muchinhu one, uchitanga kukamura kuti vatange futi chimwe chinhu chinyowani chisina zvatinozobudisa mangwana. Kana opposition ikafeila, nedzimwe nzira dzese dzikafeila, revolution chete ndo chinhu chinogona kusunungura nyika. Kuti nyika itorwe kuvarungu yakatorwa muhurumende yaSmith nerevolution. Ndosaka muchiona kana iyo regime iripo inozviziva, nekuti vakanga vari marevolutionaries, ndo vamwe vacho vakapractice zvinhu izvozvo. Ndosaka muchiona vachitya revolution. Asi unoona vanhu vachiuya nemamwe matopics avo vachikrasha, zvobva zvabatsira vanhu vaya kugadzira mamwe madivisions. Saka madivisions ari kuramba achicreatwa more and more. Tisina kana chinhu chatinacho, hatichadiwe kunze kwenyika, munyika dzese dzatichadiwe. Tiri vanhu vasina basa. Tinotaurwa zvinhu zvisina kana basa rese. Nachatunga achitaura kuti makafanana nemakokoroches, muri mapest. Imi maopposition you are pest. Munotodiwa pest control yekukuspraya imimi kuti zvinhu zviite zvakanaka. Utano hwavo hurimo, wanowana utano hwavo, wanochengetedza health yavo, nekukuurayai nekukuparadzai imimi sekuti muri makokoroches, mapete, makokoroches, mapest, makonzo nemakokoroches. Muri zvimpuyu zvipembenene. Kutaurirwa izvozvo nevanhu vari kugutisa. Ende muchimusiya achifamba, musina kana zvamunotombomuita nepamusana pekuti amubatane. Iye ane vaakabatana navo vane power ravakagadzira ivo power ravo, imi matadza kugadzira power renyu, makutotanga kutodivhaidhana, munonyombana muchitukana, muchitukirana marudzi, muchiita sei. Hazvina zvazvinomboburitsa izvi. Hazvina kana zvazvinomboburitsa izvi. Haiziriyo nguva yekutaura zvinhu zvese zvamuri kutaura izvi. Nguva iripo, nguva inosvika, nguva inokwana. But hamuna patience. Hamugoni kushandisa nguva yamuinayo. Vana veZimbabwe, please.